chinhu icho vanhu havasi kuchida. Chidhiri cha2030 vanhu vari kujamuka. So mhuri yezimbabwe pane mayouth akawanda ari kubuda achitaura zvaari kutaura mhuri yezimbabwe. So toda kupinda mune zviri kutaurwa nemayouth right now because vanhu vari kutaridza kuti vari kujamuka. So tina Thomas Chizhanje has issued a statement raanga achitaura nemayouth. So inzwai. So ari kuti I have seen some of you saying, Thomas, you are posting no to 2030 too much. We want the jokes back. Hanzi zvanyanya. I hear you. I really do. But let me say this clearly. Anditi, Thomas Chizhanje. So, boys, muri complaina una Thomas, nema girls, muri complaina una Thomas. Hey, ita zvako zvichihure zvichi. Anditi. But iye ari kuti ndakuita izvi inzwai zvavakuita. The ZANU-PF leaders vari kutinetsa nhasi didn't stay silent when things were not right. They spoke up, they stood up, they fought for their freedom against Western settlers because they understood that silence would cost future generations everything. Now it's our turn. Madhara ava kurasika aya. Right, Zimbabwe, tisati tapedzisa nyaya yemukomana. Muri kubvumirana naye iri mukomana kuti tinofanira kuitawo stand up. Isusu edu hatichafanira kuti kwanzi tinofanira kuenda kuhondo. Handiti rangu wasikiri kutaura ari kudhibheta ari kuonesa vanhu zveshuwa kuti kana tisiri kubvumirana nechinhu ichi hatisi kubvumirana nechinhu ichi nenzirawo dzedu. Anyway, regai tikontinue nenyaya yemukomana. If we see something that is not right and we choose comfort over courage, then we fail not just ourselves but the generations that come after us. Vana vedu vakutogwa zvavo. This is bigger than jokes. This is about responsibility. This is about legacy. I will still laugh with you, but I will not ignore what matters because freedom was not handed to us. Vakairwira. And it will not be protected by silence in this season. We need everyone. Tikapusa vamwe vachafa vachifa nemari. Ruzhinji ruchikwangwaya nekufa nenhamo. #no to 2030. Muri kuinzwa statement remukomana. Mukomana ari kutojamuka. Mukomana ari kutotaura kuti pane paroda kuti tive nekakungwarira. Handiti because pane vanogona kufa nemari. Handimaiza. Because pane mari ka ndo pane game rose. Because iwe mari inozonyanya kukandwa kuface kwedu zvekuti unonyatsoona kuti boys izvi zvazvokudiko izvi. Kuda kutenga chinhu chose ichi. Tenga macelebe ese mapedza boys race hapasina zvachataura. But ndozati riri box ero ringe chigaira kuti no man apa chinhu chikabva ichi still ball kana chikasabva togona kuramba chidla futi still ball vana Enzo animaiza. But chiti isusu boys chinhu chiri kuda ma-institutions akasimba. Handiti hachisi kuda munhu wani kuti auye achisevha uyo ningi naningi achisarudza. Pari kuda kuti kana uri ticha iyoyo uri kutohora mari kutoti uri kutohora mari inokwana. Handimaiza. Pari kuda kuti kana uri simple uri nurse uri kutohora chimari chinokwana. Kana uri garden boy uri kutohora $300 chacho chiri kuhorwa right now nema nurse nema teacher. Handimaiza. Ndo inonzi system nema institutions ari strong. Mabank uchigona kutoenda kunotora kana ka loan. Simple as that. And kutotora ka loan kako uri teacher kana kuti uri chi nika business kako utotora ka loan utofinance zvinhu. Mari ichitenderera. Kurengoti mari inogara mumaoko evanhu 2-3. Mari iri muground yakawandisa, maminerals akawandisa vanhu. Pane mari refu apa boys. Mari iri kubuda irefusa. Handiti ndosaka muchiona vakomana vachizoiflasha kumberi kwedu zvokudaro. Vanenge shaya toita sei. Kuti regai tikupei mani muri popota chiri regai tikupei mari. But hamuzogoni kuti patese tinoda kuti masystems ashande muzvipatara mune mishonga. Handiti vanhu vohora mari nemusoro. Because chero ukatanga business right now une macustomer just a few because vazhinji vacho vanenge vasina mari ari kuhora. So business harisingafambi. Business roda kuti balance because une maclients. Ukaona maticha manesi mapurisa ari maclients ka then nyika inenge yakufamba.
nyika ingafamba, mari inotenderera, kwete kwanzi tiri kuvaka mugwagwa, tirazovhura rimwe zimaini, tiripa vanhu vavo mabasa, but mari yose makaisunga kumusoro isingasviki kumapoketi evanhu, because mapoketi evanhu macivil servants ndo anofanira kutanga kuhora. Vakahora ma$700, ma$800, mukasvika senior teacher akati 1,000, handiti kana chiri chiheadmaster chonzi chi 1.5. ya hauziva kuti chinyika chakutofamba, unoziva chinyika chiya chakutoraramika, because ukanomira pakora uchitengesa vanhu matomatis vanouya vachitenga, ndodai dhola, ndodai chi, because vanongana keshi, chimari chakutodi chinyika chakutofamba. So mashoko ari kutaura mayouth, pane mamwe mayouth akawanda change chikupai mashoko aari kutaura, but mayouth ari kubudikira achitaura zvaari kutaura. So garai panapa.